Sincerely, my son. Icho kwa dibu ya Zimbabwe. Wabuka seiko chikomana changu chakabada chibuti anooneka zvake aripo pamapisa mukoma kepi mukoma nomunoshedzera kuti mutungamire Solani akabada chimuri pamwe chete na chipo chakwenya akabada chimuti kwanza ndichisiye paka ndapindira zvangu muri yeZimbabwe Zaka wati 26 sabhuku dzoro chifinema nyaya ndiri kutaura muri yeZimbabwe ishi ndinzwisisei kune mhuri yakafirwa mwanakomana uyu kana kuti murume uyu haasati akwanisa gore parufu rwake afa kudaro mazuva mashomanana vehukama vachidarika paguva rehama yavo ndokuwanika paine dhirezi mujivha hembe inopfekwa nevanhukadzi iri paguva apa iri tasa pamusoro peguva hembe ndiani vanhu vanogara mumavillages kumusha uko vanotozivana kana ipo pano pabasa ndikasiya jaketi kana kuti kepi yangu kana sheti yangu apa munotonzwa kanyemba achiti iyi ndiyakanyemba iyi ndiyashugeta adirika zvikadzi hembe ndiyaiziva shoko parakasvika kuna amai vari kunzi ndiwa muridzi wedhirezi muridzi wemujivha muridzi wechipfeko ichi amachinoso idhirezi yangu ndienesa dresi yangu apa dresi ndakatipfeke nezinochena ndakatoriwacha ndienesa dresi iri amai achibvatura dresi iri ndobva vanopisa vapisa kudaro havana kuenda kwasabhuku havana kuenda kwahetman ndokubva vaenda kwachief kuti chief ndai kuzoripota nyaya yangu dresi rangu randakanga ndakakwacha ndakaisa mumba zvakanaka rakazoonekwa riri paguva revanhu saka ndai kuzoripota nyaya yangu kuti ndizwe kuti akaendesa dresi rangu paguva revanhu ndiani amai ndovakanoriporta ndovakanoripota okay kwete varidzi vekuwo right zvadaro pavakaenda ikoko havana kuenda nedresi racho havana kuenda kwasabhuku havana kuenda kwahetman vakachapa straight kuenda kwachief vamwe nevautira kusanganisa vehukama nzvimbo yeguva kuti isusu varidzi shiri takanyarara vaenda kunoripota ndiyo uyezve hembe icho ikapiswa vakapisira hembe so mashoko ari kubuda ndekuti vamwe vanhu votoseka vanosvibisa kana kutaura mashoko munzvimbo vachiti kune hembe kana chioneka paguva zvinorevei so vemuukama vachibva vati tibatsirewo panyaya iyi sokufunga kwenyu ndiani akatora hembe mumba mamai ava akanoisa paguva munhu anga ashaya akura sei munhu mukuru anga asi mwana mudiki munhu mukuru ane zera rekuroora asanga asataroora angasati paranei Havana kuti nekuti titaure nyaya apa nyaya ikangozouya inyaya yekuwanika kwedhirezi paguva kwete nyaya yekufa kwemunhu akafa kudhara haana zvakataurwa nezvake asi nyaya zouya ndeyedhirezi parufu paguva rehembe yakaenda paguva pasiri perudzi rwemuridzi wehembe kubva panga pane guva kusvika kumba kunogara amai vane dhirezi rakazowanikwa paguva pakareba sei 500 meters same village 500 meters yes pafupi padhuze but havana ukama pafupi panogona kuti hembe rese zvapari padhuze inongobhuruka inomba mumba yange iri mumba rekata pawaya panzi aiwa kwai ndakatoiwacha ikatooma ndikatoisa mumba amai avakura sei mudzimai atori nemhuri yako atori nemhuri so vanhu shure mukuona dhirezi vakaziva kuti dhirezi iri nderanenge munzvimbo ka vachibva vaenda kunomudza iye achibva atora dhirezi ndovaenda kunopisa achibva aenda kunoripota kuna mambo vakati kudini kuna dheti riri kuendwa kakaiswa dheti rekuendwa ikoko ndiani akaisa dhirezi paguva ndiani akaritora mumba sei ndabvunza nyaya yekurwara kwemushakabvu kuti tibatanidze kuti ndezvimwe zvezvimwe zvinogona kunge zvakakonzeresa kaka you never know pamwe veukama vakafirwa ava pane zvavakaita pamushakabvu vachida kuzoona chiratidzo yes ndosaka tabvunza kuti akarwara neiko mushakabvu anga akura sei regai tiipese tositsvaka izvozvo Zimbabwe munofunga kuti dhirezi iri sei rakazobva mumba maamai ava rikazoonekwa riri pamusoro peguva mati mushakabvu anga ava nenguva yakareba sei afa auda kutokwanisa gore kuma 9-10 months
0718 692 244 0718 692 244. Tavengwa mudzonga pa Four Sister ari kuchiweshe akachibata chimoti. Gweja uyo ndiye here Alec Gweja kana kuti ndiye mumwewo? Chabanda bangremboni. Amaiwe, Gweja uyo ndiye here Alec Gweja kana kuti ndiye mumwewo? Mapurisa, please get busy. Batai munhu. Ndinonzi ambassador Tinashe Gotora ndiri pa Solomio. Aiwa Tinashe Gotora avasiriwo baba Purity. Amai ava vanenge vanobata sei hembe yavo vega yakazoonekwa pamusoro peguva. So baba Isape, muri kuti amai ava vakabva vaenda kakunoripota kuna mambo kuti hembe yangu yawanikwa pamusoro peguva. Raningi mundibatsira kuti yakawanikwa sei? Yakawanikwa sei? Sei yakasvika ipapo? Mambo chibva wati kudini? Aiwa avataurika. Vanongoti zita kuti uzopinda mukapitali yawo mutongwa murimo nyaya yechitauro chichakaitika ende varidzi veguva obvious vanotoshevedzwa. Yes, toda kunzwa kuti zvakafamba sei. So rambai kamuchiteerera baba Isape utinzwe kuti nyaya iyo yakazoenda nekupi. Amai avo pane zvavanoziva nenyaya yedrezi. Sei vakamhanya kuripisa and then sei vakacharika sabhuku vachinanga kwamambo kuvhariridza mhosva yavo rine manyanga haripotirwe mumushunje. Ndinonzi mudhara kodza ndiri kuMount Pleasant. Eish, kutongwa kwevanhu. Yes, maonero evanhu ndizvozvo. nokuti kazhinji nyaya kana uchiripota ida umbowo baba vanhu ndo vandibata vandirepa ndasara nechakati chavo ishi chandakabata ishi washedzwa pasho hembe unoiziva here. Zvatanga. Manje kana rashoka kana ratenda njiza uyo munosinga muchiti kudii? Ameno agogo banda variko kutafara 3 mutorashanga ati monisani mutorashanga yense irachipata chimuti Kanyemba chef Bennett iko zvinozvi vave superintendent Bennett Harare North pa DHQ superintendent crime vanenge vakachibata chimoti mukufamba kwedu tiri masiyaiti tiri matikitipa tiri masiyaiti tiri matikitipa mukufamba kwedu tiri masiyaiti tiri matikitipa tiri masiyaiti tiri matikitipa po rikiti ekezanika ndingoti turudwe ndikunyensureni mbichana bzirabuda pamitambo irabviniwa kadzuro yakasolaga Premier Soccer League. Ndakavaudza mai Nosa ndanga ndichiratidzwa ka rimwe rima risina kumira zvakanaka pamutambo weCaps United neMoze. irima iriri ranga ririma kare baba Isape ukaona uchipinda musango uchidzoka uine mbeva movha mati dai yangaita mhembwe pasina minamato yandakaisa mushure merima iroro. kuisa ikoko ndikugona ndo pandiri kukuudza ika kuti ndakaona rima ndikazonamatira Caps United pakaoma mukoma wangu chiromgesa munamato zvinokuvharika kana ndo panonzi paipai aiwa huyai kuno kuti ite sei tikubatsirei. zvatinoita manje isusu seCaps United munamato wedu anoona draw iyai tinoti iri mufemera mugotsi ngairohwe kuti zvirambe zvakadii zvese zvinakachifemera mugotsi baba Isape patidorohwa isusu kana kudhirowesa vese ari kufemera mugotsi avawane chii. Baba Isape Kanyemba all right, it's okay. Agwa muchazotaura kwete manje. Lero uno kuri kubvina ka Herentos College versus Dynamos Korofaro. Ndinasu namatai iwini yedimbari namatai Kanyemba namatai asi pane zvamukuratidzwa makamboona here nhoroondo matimu ane mazita ese madiki kubva ari mupremier naakabuda akaenda timu yavakajairira kurova matimu madiki iDynamos ichipisa ipo paya ichitora league but mukazotsvaga magemu mamwe yakambodisturba nekurova matimu madiki. Saka muri kuti mutambo wanhasi Herentos College neDynamos wakamira sei? 1-0 in favor of Herentos. Atichakuudza Kanyemba ndeipi timu yakabuditswa mupremier isina mbori waDynamos? Sabhuku tamba woga MB Transport muri kubva mafarara kudeudwa naBoshongora. Ini ndoziva Dynamos timu hombe asi ndiri kutaura zvinoiti kana taura nyaya yebhora mukoma kebika atitaure zita kana ndese ndosapota Caps United yes asi kana taura zvebhora bhora randikaona Dimbari vs Caps matimu ese aitamba kubva nemaplayers ese akasabhurwa neaitamba vese vaigona bhora
asi ndichisapota imwe timu. Asi kana kutaura bhora ndotaura zviripo. Dynamos matimu madiki inodherirwa. It's okay. Especially hasha neshungu ipapo kwatiri shungu idzo dzose. Imi vane 50,000 ntumba, vane 50,000 mborose vakapiwa ka nemukuru wemazuva pamwe chete nebhazi 65 sita. Saka muri kuti vanorowa neHerangers College vapfana ava. Kanyemba tarisa vana vane vabereki vane mari dzinotyisa kuchikoro uku kuti vananga vachirohwa sei nevafanira vananga vachienda kuchikoro vaifamba netsoka.